kusvika muchirongwa chanhasi posha ngora segment Papa Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe pana nyaya iri kupisa mukoma kepo muri yeZimbabwe idzimwe nyaya dzachona dzekuti kunonzi iko kumwenezi muri yeZimbabwe pana amai vakaita mwanasikana wavo vachirumba kureva kuti vachiri kuchikoro kana kuti vachangopedza chikoro vakabva vaita pamuviri ndokubva vabara mwana mwana uyu achibva akura ari pamba paamai vavo nababa vavo nokuti ivo vanga vasina murume vakaita zvokumitiswa denioroshiviri beautiful vakachwaa amai ava ndokuzogara pamba nemwana wavo maitoona kuti mwana ibhodhi yake itokura zvekudana namai amai ndokuzororwa varorwa amai ndokudzoka zvakare pamba vadzoka pamba mwana wavo achibvarorwa amai mwana ndiye akazororwa but amai avapo pamurume kwavakaenda amai zvakare vakataka kumitiswa vakabereka mwana uyu ndokubva vazororwa mwana wavo achigara kumba kwevabereki vavo sezvo vakaita zvokumitiswa ivo vachibvarorwa ndokuenda kumurume vaenda kumurume mwana wavo akazororwawo ivo ndokubva varambwa zvakare kwavanga vari kwavasina kusiya mwana ndokubva vadzoka pamba kureva kuti vadzoka pamba mwana wavo anga ari kumurume mwana wavo ari kumurume ikoko ndokunetsana nemurume ndokudzoka pamba vese amai nemwana vava pamba ndokubva vadzoka pamba asiko zvinozvi ari pamba mwana wamai ava asi amai ava vakabuda vakaenda kwemakore 3 izvezvi ndopa vazozivikanwa kuti amai vari kupi uye vari kugara nani vatai vakadaro mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitivha tiri maCID tiri matikitivha mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitivha tiri maCID tiri matikitivha chitungwisa musha mukuru kutaura kuno kwandiri kuita muri yeZimbabwe vabereki veimwe klasi inodzidza vana vavo pachikoro cheprimary ichi chandisati ndakutaura nezita ndiri kubva kutaura izvezvi ndavataungana ngodoro vanove mutauriri weprimary and secondary education pamusoro pechitiko ichi kuti vabereki vari kuchema vabereki vabva vanipinza mugrupu titaure tese pairana nevana vedu chikoro ichi chine mudzidzisi anoti Sacred 5 haana kuenda kuchikoro akarovha nokudawo kuita kuti arove nezvikonzero muklasi muchibva masara student teacher ndobva ashaiwa foni mukoma KB hodholi muri kunzwa kuti Baba Isabel vakagukuchira vakadzitakura gara wajoina National FM WhatsApp channel kuitira kuti unzwe nekuona zvakawanda vanenge vachida kukubatai munobatika sei ndine ka-update mbichana kechituna chekuenda kugoko yes zvimwe zvakaitika ipapo uye zvendakakudza nyaya yekuchegutu yekuti amai vakafa vakanzi aiwa munhu hapachisira apa munhu atofa kudhara asi ndichakuitirai zvekungoti mungoona kuti akakonzeresa ndiani umwe munhu achingopinda murufu imomo ndobvaita bomo tanga kusaona saka vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba isina chipomerwa iyi namba ndatainyadzisi iyi namba inoti 0771 545 025 0771 545 025 musabhipa uye musafuna nefoni isingaoneke kuitira kuti kana chidiwa munhu tosvike papo tobva taonesana tobva tachimhanya senevenyu ichokwadi anetibve ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura nekupfapfeta dziri kuitika matima navose enyika ino muri yeZimbabwe rega ndibva ndakupinda ndiri mukati mekureva nekureketeka zvandakubata pano muri yeZimbabwe rega ndibva ndakupinda muri yeZimbabwe ndange ndiri mukati mekutaura neimwe hama yedzimwe hama muri yeZimbabwe dzine mutumbi nechituna chamwanakomana akafira mukati menzvimbo yekuchungwisa kunonzi kwaJonasi kunovekwa seke mukati menzvimbo yechitungwisa akazotakura muri yeZimbabwe ari mukati mekuendesa mukati menzvimbo yegwekwe kwene mbudziya asi ndiri mukati mekutaura nemwe mutauriri wehama ari kushevedzera kuti posho muri mukati mekutaura panhepfenyuro nyaya yepamakaitaura takabva tabatwa nemwe munhu ari mukati menzvimbo yemukadoma ari kushevedzera kuti izvo nyaya iri kutaurwa panhepfenyuro nyaya iri kutaurwa iyi icho kwatikasangana naye muchitu takasangana naye mukadoma bari patikasangana naye mukadoma motokari yanga ine mutumbi yanga yafa asi chikutishamisa ndechekuti mutumbi wangu usiri mukofini Baba Isabel mati chii chiri kuitika vakutaura vehukama kuti tazobatwa nemwe munhu ari kutaura kuti nyaya muri kutaura izvi takasangana nemotokari yanga ine mutumbi wemunhu akafa mukadoma asi mukadoma umu mutumbi wangu asiri mukofini mushure mekunge motokari yanga ikatakura mutumbi yanga yafa okay
benefit awo vasina kuinzwa nyaya nezuro muchidimbu chakaitika kwaseke chiitwa ichi chiitiko ndechekuti izvo kune munhu akafa kana kuti mwanakomana rume akafa mukati menzvimbo yekwaseke ana baba vake vanogara munyika yekusouth africa but amai vachigara mukati menzvimbo yenyika yezimbabwe mwana uyo ashaika kudaro vanhu vakagara pasi vari mukati mekureva kuti toita seiko panyaya yekuti mwana uyo anoradzikwa nokuti mwana uyo akarwara zvishoma arwara musoro ndokuenda mukati mechipatara haana kuda 24 hours achibva shaika nematambudziko afa kudaro pane veukama vanga varipo vangarudza kuzama kumirira nyaya iyi nokuti kana hama dziripo kunyange mubereki usipo dzinogona kubata basa ichienda kumberi chikonzera muri veukama zvadaro baba vari mukati mekubva munyika yeSouth Africa vari mukati mekuuya vanhu vakagara pasi vachiti varida kuenda kupi vanowega munhu kunzvimbo yekugokwe vamwe vakataura vachiti izvo ona izve baba vemwana uyu vanga vasina kuvaka munzvimbo yekugokwe vanatezvara vari kuti izvo kana mukuwasha anga asina kuvaka isusu vanatezvara ndinofanira kunge tiripo abereki veamai vemwana uyu saka kana musina kuvaka munenge makutotikakira tende ikoko nokuti hamuna kuvaka musha uri kwausiwani hausiwega uyezve mwana uyu anenge achinoiswa kicheni yani ndokutaka kupikisana mukati mekutaura vanoti ivo pane hama yakazosumuka vasati vapedza kutaura pakati apa vanhu vebaba munini vemwana uyu ndokubva vangoita senge varama ndobva vabva ipapo vanhu vakatarisira kuti vanhu vachadzoka topedzesera patatangira vakazonzwa yako kana kuti foni yakutaura kuti isusu tatodarika muchegutu bamunini vaya nemotokari neumwe wani ari kunzi hama usikazoti ihama ipi wanga naye vachibvaruwa pasi ndokubva vaenda pamapurisa ari pedyo kwaziko mukati menzvimbo chichungisa mapurisa achibva fonera munhu uyu ndokubva adavira foni akataura mashoko ekuti alright ndazvinzwa ndaakudzoka back nechituna kuchitungwiza adaro vanhu vakamira chituna kuti chichasvika chituna azosvika akazofona chituna kuti ini ndatopindira ndakwene mbudziya ndasvika ikoko so vachitaura vanoti ivo hatisi kuziva kuti isusu kana tafonera mapurisa zvinhu zvaikwanisa kuti murodhumu amiswe abatwe but vari kuti ivo akaramba achienda hatizivi kuti simba kariwana kupi nokuti munhu uyu anoshandawo ari mupurisa anoziva mutemo right mutumbi wasvika kugokwe chii chakaitika ndobvafonera mapurisa ndobvafonera kwamambo ndokuti vamakore kuti akasvikanzi wo tangai maurirana amuvige munhu kana sikakanganisa nasizwa richitire amuvige munhu kana musati mawirirana sautaura kuno kwatiri kuita munhu asati kuya nhasi ndopa ndakubatwa nehama dziri kuno uchitungwisa kunzi aiwa tazogamuchira mashoko zvakare ekuti mutumbi uyu pamutengeka takura takazovabvunza kuti vanga vane female police vanotaura kuti vanga vasina uyezve munhu uyu ndiye anga akabata mari dzimwe dzaidonetiwa nevanhu tifunza ndo mari dzaakashandisa nokutenga kofini nokutsvaga motokari nokuti motokari takasina female police vachisangana nemashoko arudza mashoko ekuti pane mutumbi wakaonekwa mukadoma nezuro wemotokari yange katakura mutumbi but mutumbi wanga uri mumotomo wanga usina kofini ndokubva vabvudzwa paigadzirwa mota zvikanzi kwairi kwemunhu akafa zvikanzi izvo madima adzokera zvikanzi hatichakwanisi kudzoka chikonzero tauya nemunhu achipera simba zvaanga achipera simba azofira mumota saka kwatiri kuenda ndopadhuze saka ndikatikopedzesa rwendo rwedu saka mota yakazogadzirwa nemukadoma yakabva yagadzirwa nobvaenderera kumberi vari kuziva kana kuti vane chokwadi chekuti ndiwo mota yange nemutumbi wekwaseke ndotsvakurudzo zvavakuita machi kuti vaone kuti zvakamira sei nokuti vari kune imwe mota yakadaro saka tikufunga kuti ndiyo mota yedu but vasati vaziva kuti ndiyo mota yavo asi vari kugoka zvino vari kufona chingoti uyai kuno kuti sangane saka ivo vari kuti nokuda kwaizvozvo isusu hatisi kuenda ikoko toda kumboziva simba revanhu vaviri kudhiraivha motokari kutienda chituno zvisina kuwirira nevamwe achisiya mubereki baba naamai vari kuno uyezve toda kuti tiziva kuti tibatsirane nemapurisa kuti ngavambotitarisira mutumbi wedu kuti wakakwana sei nokuti mazuva ari kufamba aya mutumbi unogona kukanganisika wozosvika pakunzi nzeve yedu nachikonzero wakukanganisika ezvo zvinhu zvakatokanganisika kudhara taakuda kuti mutarisirwa mutumbi wedu kuti wakamira sei muchitaura nezuro muri kuti bamunini pavakasvika kugokwe mambo vachipindira panyaya iyi zvakanzi nemapurisa kare panofanira kuitiwa tsvakurudzo kuti ndiani akanotora kamutumbi kumochwari ndivo baba munini akanotora mutumbi kumochwari chikonzero vane seneme yakafanana nemufi saka zimbabwe mutumbi uyoyo nhasi day 3 hausati wavigwa kugokwe hakuna here motikari kuti hauna kuendeserwa kuimba right yokuchengetedzwa kwemutumbi vari pamba kuti mutumbi uri pamba wangoerera kuvigwa wangada kuchengetwa saka mashoko ekukandira nemambo akabva ati zvokutoti dai pasina kuti mambo akapinda dzimwe dzenguva dai vakatochengeta but mambo vati mirai kuita basa iri mutumbi kwanzi vanhu vatobuda kudzokera kudzimba kuti hapaisina rufu
vamirire kuti shoko rikunzi vanhu vawirirane. Saka mambo, saka izvezvi ndambenge ndiri mukati mekutsvaga namba kuti ndiwane namba dzamambo nembudziya. Tinzwa kuti mambo mutumbi uyu vari kuti kudiwa pachivanhu netsika dzawo nematongero avo, kana zvichike zvadai vanoita sei? Takachibata chemuti pa 07 ndi baba vaPazai. Baba vaPazai vari pa 07. Alright, KB na Bozho ko amai vemwana vari kuti kudini? Ndinonzi Bright Man Mahachi, ndiri pa Masasa pa PPC. Mai vemwana ndakumbira kutaura navo mukoma KB, saka ndanzi after 10 minutes tengeta kutaura ndo patapinda pamhepo. Asi kubva tichitanga nyaya iyi kusvika pari zvinozi ndanga ndisina shoko ratirabvawo kuna amai vemwana. Wandikataura nawo ndi baba vane simba rekutaura iko zvinozi neni ndi baba mukuru, nokuti ava tinovashedza senge vanhu vanove ndiwo vafirwa vari padhuze nokuchema. Asi taikumbira timbotaurawo naamai. Kumochwari havabvume kuti vatore mutumbi. Okay, kumochwari havabvume kuti mutore mutumbi musina coffin. Hey, plus kana kuri kuti ndiwo mutumbi atisataziva kuti ndiwo, kana kuri kuti ndiwo mutumbi wakabuda sei pasina coffin? Ndizvo zvatiri kutaura, ndo zviri kutaurwa nemuteereri kuti munotora seko mutumbi kumochari usina coffin. Handiti munotoenda necoffin wotora moendesa hembe dzemufi wosvika wogezeswa mutumbi, poitwa zvinoitwa kuti mutumbi usakanganisike munzira yokuenda kupi, kana kuri kumusha kunoenda kunovigwa. Handitika zvese zvoitwa woiswa mukofini then woiswa mumotikari vanhu vosimuka. Saka izvo zvivati vakubata vanhu vari kugokwe vavabvunza vachiti mutumbi wedu paukasvika ikoko uri mukofini here? Okay, avasati vapindura. Yegokwe iyo bamunini uyu anoda kukwapurwa. Ndini chinogurei taurai kumudzi. Senemu yake auda kutogura. Atsamwa taura. National FM tinoti musatonge mega. Musatonge mega todzikamira zvenyu tinowana pane nyaya. Ndiani akaenda kunotora burial order? Obvious. Ndi bamunini. Bamunini. Senemu nezvese zvakafanana. Mukana wokuzviita vanawo. Ende polisi kuno yakashevedzera kuti izvo haizi mhosva kana kuti vaba mutumbi kuenda nawo, nokuti vane senemu yakafanana nemunhu, but pane mhosva ndepekuenda nechinhu vamwe vasingadi vamwe vasingasive. Kanyemba na Bozho vano ngavasatambudze mutumbi uyo. Takaziva kare kuti mwana uyo ndewabamunini, vakatora mwana wavo. Ndinonzi ambassador Tinashe Gotora paSolomio akasvengezwa kuda pachindazi. Kanyemba na Bozho avo vakaba mutumbi avo vanojata jata ndi KB Gondwa. Yes. Hey, Baba Isabel. Baba, amen. So, baba, amai, ne vamwe vemhuri vari kwaseke. Vari kwaseke. Bamunini. Ne mumu asiri kuzikanwa. Vakatora mutumbi vari kugokwe. Ne vabereki vanasekuru vemofe. Ndokuna baba chaivo wedzinza. So munhu amisa kuti mushakabva asavigwe ndi mambo. Vati tangai mawirirano. Mushure mekufonerwa kunzi ndo zvaitika. Chegokwe icho mahwani ndi ano mungate wamuka seko ano mungate bamunini avo. Vaterere veNational FM bamunini avo ndiwo vakauraya chete panoda mubatsiri apo. Ndinonzi Courage Kavai ndiri kunoko kuchitungwiza. Kuri seko kuchitungwiza nasi chiri handitika chinovhumidza kakuti vanhu vavigwe vasiri mukofini. Hongu tinotenderana navo, asi chandinoziva kandechekuti vanototorwa vane mhando yemakofini avo. Yes, vachitoenda kupi kumarinda. Ichokwadi. Vane kuvigwa kunotozikanwa kuti ndo mavigiro anoitwa, kwete kuti mutumbi unenge usiri mukofini. Right, patone mhando dzemakofini acho. Saka andizivi baba Isabel kuti pane here zvamazonzwa kubudikidza kane mutumbi wawane 3 days uri kupi, uri kugokwe. Zvandave nazviko zvino ndezvekuti amai vemwana vanhu ngachibvunza kuti amai vari kuti che kwanza amai vari kuti handidi kumbonzwa nenyaya yekuti mwana wangu aenda kugokwe. Mwana wangu anoviga kuno kwandiri. Ndo zvavari kuda. Ndo zviri amai. Ndo zviri kuda baba. Baba.
asi bamnini ndiwatsika madziro madziro fafadza ichimwe tozopinda kamuchitoro nevasawira vedu dzoshe icho kwademo ya Zimbabwe mukaseko iti Muzimba Gumedi Sisile Panda Bamkana Bozo wamukaseko isi Otebo Vanibao wamukaseko Terence Bobo Main Actor Rosi Maronge za chimutu akabada 6 minutes wamukaseko akabada chimutu bese baruvamba nacho ana mukaro haleka step ke National FM wamukaseko shuga wamukaseko baba na maibini ngu chimutu akabada kutitse wamukaseko makubaba chimutu akabata baripo palusaka akabada chimutu wamukaseko Jora Munevejira mafombikize tere musango za baba nyasha riseko timu spirit chimutu akabata muri kufamba nacho wamukaseko Jora Munevejira mafombikize chimutu akabada kutitse agogo every day Friday Peter Zulu ariseko akobana besinyoro tesi chimutu akabata ipapo wamukaseko iti Muzimba Gumedi kwa bulawayo shenge basara madambozi ndiro sema akabada bobo wamukaseko shitoti Rebecca Fwatsa gaito osuli chimutu akabata ndiro sodro famba nacho uri mukatibe kwenda nacho paka mapindira pa chitungwisa chakuchitungwisa chiri kuti tani inzwai muri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura panapa iyi ndambenge ndichida kutanga nayo but vamwe nevamwe vane mafambiro anoita nyaya dzawo isu tiri nefenyuro tinongozosvitsa kuvanhu kudzitora nekudzigamuchira dzingasvika sei ikoko but variko varidziwe nevezviro izvi chandiri kutaura ndichipa chikoro imwe primary yechimwe chikoro chiri munzvimbo yemuchitungwisa inzwai Zimbabwe ndazokwanisa kubata baba vandoro vanove mutauriri weprimary and secondary education semutauriri wechikoro chii chakaitika chazopaka kuti mubate baba Taungana Ndoro inzwai Zimbabwe pachikoro cheprimary chiri muchitungwisa pane chikoro chine vana vari kudzidza murigwaro rwechishanu kureva kuti grade 5 mudzidzisi wemuchikoro class E haana kuya kuchikoro zvaasina kuya kuchikoro manga muna student teacher ndiye kasara ari muklasi asara ari muklasi inzwai student teacher uyu pane mumwe mudzidzisi akapinda muklasi teacher foni yemudzidzisi uyu yanga iri pamabhuku uye akapinda muklasi pakusomedza mabhuku ndokubva abatanidza foni yemudzidzisi uyu nemabhuku ake ndobva pasi nefoni then oroshiwiripidifo wakachwemba iritifo mudzidzisi student teacher achibati ndabirwa foni ndiye uyo kunext class kuna teacher wechirume ndokunomuudza kuti vana vari muklasi vandibira foni yangu mudzidzisi weklasi iyoyo ndiye abai kumagunde akananga muklasi ndokubva apinda imomo ndokubata vana one by one achirova nerabha kakapfapfedza klasi yese vamwe vachirohwa mambama vamwe vachirohwa mabhutsu vamwe vachirohwa nemarabha apedza kurova kudaro achibva ataura mashoko ari kutaurwa nevana vachiudza vabereki ekuti inini hamuna zvamunondiita mukauya nevabereki venyu nemapadza nyangwe nembwa dzekumba kwenyu ndovapedzera zvisina kuva zvakadaro foni ichibva yazowanika kuti foni yange yabatanidzwa ndobva yabuditswa apa vana vapfapfaidzwa vana varohwa vana vakatinda shamu vamwe vasogona kugara kutaura kuno nditori neimwe piki reumwe mwana ari kushedzera kudaro ndokubva ndataura navandoro vachibva vati vakushore pekuti vabereki vati na 12 o'clock vari kuda kuenda kunosangana pachikoro ichi ndichibva ndavati ivo headmaster ari kuziva here nyaya iyi dzimwe dzenguva yakatovigwa zvikanzi toenda kusangana pachikoro na 12 saka vabereki vari pakuungana so vandoro vati ivo udza vabereki avo bhosho hatina madzidzisi vatakadzidzisa izvozvo pakudzidzisa vana chikoro okay ava vasi kudzidzisa vari kutouraya vana nokuti mwana iye akasvika kuno umwe mwana ari kumba achimuratidza kuti zvabva kuchikoro izvi tsamba idzi netambo idzi dzakatenda kubva kuchikoro vana ivovo mangwana vadzokere kuchikoro kureva kuti mudzidzisi auraya chikoro auraya vapenyu hwevana saka vati ivo ndiudzei inini vandoro kuti moda kuenda kuchikoro rini chikoro chinonzi chii igrade chii iklasi yacho ndeyipi student nisi anonzi teacher anonzi ani klasi weticha iyoyo klasi teacher anonzi ani nemudzidzisi akazobva kuklasi yake achienda ikoko toda kubata headmaster tabata headmaster ndakutotumira vakomana vangu pachikoro ichocho so information yanga ichidiwa kana baba Taungana Ndoro mavapa here zita rechikoro uye grade yacho student teacher na teacher vacho akarova vana zvatoenda baba
so vabereki vari kupiwa kamumvumo wokuti vaende pachikoro ipapo. Vatonzi tiudze kuti muri kuenda rini ipapo, then pachata kuzivisana kuti vari kuenda rini, then kana vachida kuenda shoko rinobva kwavariwo zvakare sezvari vakuru kuti zvine kodzero here kuti vaende ikoko kana kuti kwete, kana kuti zvinotangwa ndezvipi. Nokuti vabereki vanga vataura nyaya vachiti toda kuenda ipapo, ndokusvitsawo nyaya kuna Vandoro ndichiti vabereki vari kuti vada kuenda ikoko, asi Vandoro vati ndoda kuziva kuti vari kuti vanoda kuenda ikoko rini. Saka pane mhinduro chabva kuna Vandoro. Okay, right. Asi vabereki na baba taungana Ndoro, mutauriri weprimary and secondary education vakutaura vese. Batanisa. Tinotenda. Regai katinzwa kuti nyaya yacho ichafamba sei, asi pane muteereri anonzi Peseni Bakasa paziko kunonzi kwa Gombe. Ari kuti iye KB Nabozho mudzidzisi uyo ngamiswe basa zvamuchose ndinonzi Peseni Bakasa paziko kwa Gombe. Zvikanzi nomwe muteereri panapa anonzi ani the radio inspector Shekman Matono ari pa Cranbourne. Uyo mudzidzisi uyo hapana chokumirira, ngasungwe anange kujeri, akabva kujeri onanga zvake kunochera makomba epfumvudza kumusha. Tomupaka mbeu yeK2. The radio inspector Shekman Matono pa Cranbourne. Right. Baba Chiweshe, pane mudzidzisi anofanaka kunorima pfumvudzako. Andizoti kumushande kupi, asi ndeipi mbeu inogona kupinda kuma province ese. PGS 51 KB. PGS. Tisina kunzwa zita rake, tisina kunzwa nzvimbo yaabva, tisingazivi anorimira kupi, tikangomupa PGS 51 munhu iye hakundikani kukohwa gore rino. Anotokohwa chete. Ngaatore PGS 51. Tinotenda. All right. Okay. Right. Teacher ava havana mvumo yokurova vana nerekeni chirudzi ichocho. Pamutemo teacher avo vane kodzero yokumiswa basa. Ndinonzi tinashe Gotora ambassador paSolomon Baba Isabel. Vana vanofana kufarira kuenda kuchikoro. Ende anofana kuziva kuti kurohwa kwanoitwa nhasi ndiye kutasanudza pane chimwe chinhu chandiri kukanganisa, kwete zvakafanana nezvizvi. Ndutsira vana Pakaipa. Pane mubvunzo wauya panapo watiza, hanzi chikoro icho chakarejeswa here? Baba Isabel, chikoro icho chakarejeswa here? Ndinonzi Love Mondoro, ndiri pa Hope. Aiwa chakarejeswa, chinotozika. Tinotenda. Regai kativopinda muchitoro neva kana vachizorogona kupedzera ndofunga nogona kupinzwa mufu rakangoda kakuita. Pane message iri panapa. Okay. All right. Bozho asi student teacher anga ari mukadzi here? Teacher aida kuratidzira kuti munhukadzi kumunhukadzi, ndosaka kare kumaruzeva vairohwa patownship maticha hatikurudzire hedu kurwa. Student teacher anga ari munhu arike ndibvunze mukova tsidzirai chimwe chekumwenezi Zimbabwe yamirira. Tozopinda muchitoro nevasawira veduka veUnilong. Mhuri yeZimbabwe ndikada kutaura kuti vabereki vari kutumira sei mapiki evana vakarohwa zvinonzwisa tsitsi. Mamwe acho hatumirike. Vamwe vanatonzi vaitonyara kuti varatidze vabereki vavo, nekuti vamwe vanenge vari vanasikana, vamwe vari vanarume. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Inzwai mhuri yeZimbabwe, yanda kupinda panguva ino mhuri yeZimbabwe kuti wamukaseko ikwesekwe iti dzemuZimbabwe kumbete change masara madhambosi pachendambo yapo chimutima kabata andidika mukoma KB. Ndine nyaya yekumwenezi. Kuna amai vakaita mwana wavo ari mwanasikana nenzira yokupiwa pamuviri pasina kuroorwa, iri nzira yekumetiswa. Okay. Ndofa vabara mwanasikana. Vabara mwanasikana wavo. Mwana uyu sezvo vakaita zvokumitiswa, murume akaramba. Mwana uyu akanokurira pamba pevabereki vaamai vake kurota anga ari muzukuru. Amai vachigarawo pamba ipapo. Okay. Amai ava ndokugara pamba vachishandira mhuri yavo, vachidzidzisa mwana wavo, vachienda kumaricho, vachinoita mapeacemaking, vachidzoka pamba, vachishandisa mhuri yavo, vachifamba nemhuri yavo, vachiita zvavari kuita. Vachiita zvavari kuita kudaro, amai avo vakabva varoorwa, ndokubva vaenda kumurume. Vaenda kumurume ndokubva vadzoka pamba. Vadzoka pamba, mwana wavo akazoroorwawo ndokuenda kumurume. Then yonoshuiri bhiriko. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond,
piro mumba iwe amai vamitiswa. yes Muzukuru ari kugara kakomba kwa sekuru. yes Nambuya. Ndo pari kugara amai. yes Amai vachibvarorwa. amai vasangana nechikomana chavo ndokukandwa shoko Okay. ndokurigamuchira hakaka ndokuenda Right. vaenda kudaro mwana ari pambaka amai ndokuzonetsera nemurume uyoyo ndobva vatsuka pamba Mwana ari pamba. mwana ari pamba Okay. aiwa mukoma kebi sorry ndanga ndaipesanisa Okay. mwana vari pamba ndiriga mwana ndiye akatanga kuroorwa Anga akura sei mwana pakarorwa. aiwa 19 years 19 years. zviripo zvakarongeka It's okay. hazvina mhosva ndezverudo Ehe. kuwirirana Right. ndokubva enda hapana kushandiswa nzira yerape case kutokandwa shoko nokutodavira kuti ndada ndokubva aenda aenda ikoko ndokubva anoita mwana wake aita mwana wake ndobva vakonana mushure mekuti murume uyu anga asingagume kuona nyaya yerudo yairamba ichipinda maari ndokubva atorerwa umwe mukadzi ndokubva vaita vaviri ndokutorerwa mumwe ndokuita vatatu iye akati handizvigone zvetirela ini Rega ndidzokere kumba kwedu ndokudzokera kumba kwaamai vake nambuya vake uko Okay. adzokera ikoko ndokunotera kugara kwese iye namai vake nanambuya amai ndokuzoshandira kuti inini ndamboenda kubasa Okay. zvinhu zvakaoma ndakuenda kubasa amai vachibva enda kubasa 3 years Vasingazikana kuti vari kupi. vari kubasa vakatanga vachimbofona halo murise halo mama handiyezi nya kuita chirovarova varova kudaro mama hapana angachaziva kuti mai vari kupi yazvo mai vakatoroorwa vari kugara mune nzvimbo yemumasvingo mudhorobha nemurume wavo ndokubva vaita pamuviri ndokubva vapona kana kuti vabatsirwa mapatya matwiri fana kuita vana vaviri vari mwanakomana nemwanasikana. So vabereki vange vasingazive kuti mwana arorwa ari kugara nemurume. Chavaizwa ndechekuti akaenda kubasa kana foni achete but iye manje anga ane foni ende murume aitozisa sezvo zviri kuitika. Inzwai Zimbabwe amai ava ndokubva vaenda Beitbridge Kubva masvingo. ndokubva vakrosa South Africa. ndokuenda Josa Yes. ndokunohota vari mukati mekutsoka vasvika Beitbridge ndokutora kombi vakuenda kumasvingo ndobvaita accident. 20 kilometers kunopinda masvingo ndobvaita accident ndobva vatora nemotokari ndobvaiswa pai masvingo hospital vakuwara vari mukati imomo ndokusangana muchipatara imomo nemwana wemuvillage kwavo kumwenezi vese vakaadhimitiwa vari imomo. Mwana uya nongoti Fesi ndoiziva kai. akasibaisapihwa handei pavisiting hour ari kuona murume wemwanakomana uya ndiye anouya achionani achiona mai ava. Murume wemwanasikana ndiye anouya achiona chi amai ava uya anozviziva zvekuvhileji kwazvo. Ari kuyazoona mbuya vake so pazosvika hama iye ari pasaidi ndiani pediri pasaidi haana chakabvunza ndokuona utopanana maintroduction ndiye mukadzi uyoyo akutotaura kuti vatete uyu ndiye murume wangu muzukuru uyu ari kunzi ndiye murume wangu ndichi ndiye mukwasha wavo uyu mwana wemwanasikana wavo uya ndokubata foni vanenge hafu gigi sabosho vakawanda munyika yedu handisi takawanda vamwe tori nemakota gigi ndobva foni ndakuyo zvikanzi imi mama makazovaona here vamaiti munenge wamusikaone zvikanzi vakatoadhimita tiri muchipatara chimwe chete navo but pane zvandisiri kunzwisisa zvikanzi mwanasikana muripi akatanga kuuya kuchipatara kuzoona mwanasikana achiti mai vangu nokuda kwekugara mamwe magariro aanga akuita pamba apa ekuti akagaragara unze iwe mai vako vakakutsvaga ndirika enda bvunza mai vako una baba vako ndamai vamai vake vari kumunetsa pamba apa akati dai mama varipoka vaindiudzawo kuno mberi kwavo ichokwadi pane mapasugarika zvakanaka saka akane shungu dzekutsvaga mai vake kuti vari papi kuti anzwe kuna baba aindiwo kurudzi rwake. Yes. Saka paakakwira achienda kumasvingo aiti amai maybe pane zviri kuvanetsawo but hongu kana vachinetseka nekutsvaga basi kutsvaga mari but havazotadzi kundiudza kunani kuna baba vangu ndo zvakavika akaenda chipatara regai ndinovaona mwana achinosvika kudai so ari kunoona amai vari kugara nemurume wake wakasiyana naye vakaita mwana 1 ndiwo vari kugara naye ndiye ave murume wavo vatove nematwins
murume uyu wakasiyana naye mudzimai uyu anditi angane chipari angane chipari angane madzimai 3 kusvikira uyu azobva uyu saka amai vakaenda pachipari kuri kutonzi vacho vakanga vari pewo vakatobva amai ndo vakasara vakamira vari wani varipo kachibata chimuti kuti dzvi chimuti munochizati pachinenge chapita akuna anotevera vakakuchibata iwe mwana abva nevaka varipo vakabvisa mwana vava vakabva vabva matwins amai kawani so mwana achisvika muhospital yes achiona amai pamwe chete nekuziva kuti ndo zviripo kwanza amai vakangotanga kungochema kuridza mere manesi vakuungana chii chaitika murwere ari munomu atidwa nonoshungurudzika mishonga ishende paari kana vasingafungi zvakanaka chii chiri kuitika ndo pazobuda nyaya yezvikanzi muno muchipatara mwanasikana achibva anzi iweweka zvaunoita iwewe chipanana mafoni namai vako kana vachinge vazobuda muno hamusi mematare hamusi menyaya muzotaura nyaya dzenyu kuti patinovape mishonga yavo ishande mwanasikana kwakuzobata vanhu so mwanasikana ndiye kutounza nyaya panapa kuti Zimbabwe ndati inini mbudzi kuzvarirwa pavanhu unzi idzingire imbwa kuti mwana wairi kubara hagoni kumhanya kana kutiza asaite sei asabva ndatizira kuna amai vangu ndichiti kwamakandisiya amai hondo ndiri kunosvika ndokutori nemurume wangu dzimwe dzenguva pamwe kusiyana kwandikatoita amai vangu vakatanga kutodana nemurume wangu tiri kugara tese ndoita sei pakadai amai vaiziva here mukwasha wavo munhu akatobvisa imwe mari anotozikana hapana sikaziye kubva muvillage chapamwenezi chopisa icho ndinonzi witness ndiri pamhondoro papa Isabel ndoda kusiya shoko kumadzimai kwabakb kune nyaya yandiri kusangana naye mazuva ano yokuti kune madzimai vanoramba murume wake achiti imba iyi yandinetsa nenyaya yekuti asangana nemeseji yekuti murume wake ane girlfriend okay andimanzwa waramba murume nenyaya yekuti wasangana nemeseji yekuratidza kuti murume wako ane girlfriend iye wabva asiya murume achiti ndakuenda zvangu nekuti murume wangu ane girlfriend achibva kusiya murume anobva anodanana neumwe murume iye akunoita girlfriend yeumwe munhu but asiya murume nenyaya yekuti ane girlfriend 20 minutes past 11 nyaya dzapapa Isabel vese vari mutransport business nemuzukuru dzinoda tii nechimbambaira taita vatete nadzo ndinonzi Pardoni Kamuseu ndiri paBorodale ndine mashoko akanaka mukoma KB kubva kuna baba taungana ndoro hodoni musati matsudzura tine mashoko ari kubva kuBosch Chickens Doro mutauriri weprimary and secondary education kwanzi tatumira masoja edu pachikorichi izvezvi kwanzi tatotumira masoja edu ipapo kachiti tutara vanomhanya nebasa iroro vanodisciplina vanoita izvozvo kupachikoro kwavo isati ziti vanoshanda nenzira ipi asi vaendesa ko vabereki vaya vanga vachidaka kumboshanyira chikoro vasaunzi kudini right ndo pasatanzwa kuti wawirana pape because kusaiti kwedu isu sinoti hatizivi kuti kana muchida kuita izvozvo zvinobva panzira ipi munotenderwa here kuenda moga musina kwamaendesa ripoti kana kuda sei ndakachiti kana vasangana ivo vane zvavachataurana but shoko ravaisa kwandiri ndekuti bosho tatumira edu mauto ipapo anoshanda neizvozvo muchipedza tine nyaya isina kupera iri kubva kuvatereri inoda zvakare kababa taungana ndoro ichokwadi yokuti pane vana vari kudzingwa vachifanira kunyora maexamination muzvikoro zvakati wandei uyezve vana vanobhadharirwa nebhimu vari kudzingwa zvakare vamwe vacho vari kudzingwa vasi kutenderwa kuenda kumba vanovharirwa muklasi kana kuendeswa muground pachazochaisa vapedza kunyora vava vochinzi endai kumba but vasina kunyora so batai baba taungana ndoro kuitira kuti vatipe kana vari busy ivo naminista veprimary and secondary education baba torerai moyo kana vari busy vasingakwanise kuya kuno ngavatipe nhamba dzenhare kuti vateereri vabereki vafone vachisa zvitemo zvavo tireti kuti inini ndiri nhengi ndiri pachikoro chakati china headmaster nhengi vari kuti zvakati saizvozvo zvikoro titori nazvo hobho nemasazvo toziva kuti vari busy handitika saka ngavatipe nhamba dzokuti vabereki vanoita sei vanofona ikoko Zimbabwe makaunza kanyaya zvekare yekuti pane varimi vanoita sei vakarima vachibva vaendesa chibage chavo kudura renyika reGMB nezuro ndakakwanisa kakubata minisa vanoona nezvemafambisiro emaprojects muhofisi yemutungamiri wenyika
right vakanditi aiwa nyaya iyi inodirwa nayo na minister we agriculture. Yes. Saka izvozvi ndiri kutsvaga pamwe chete kana ndiri mukati meurongwa wekubatanaka na minister we agriculture tinzwe kuti panyaya iyi vanokwanisa kakutipa minduro yokuti kudini baba Isabel. Pane imwe zvakareka nyaya yavakataura yokuti izvo vakune vari kunzi izvo vanobvisa ma 10 kgs. Ndio imwe chete iyoyo ndiyo ka presidential inputs. Saka todaka kubata minister kuti vatiudze kuti chirongwa ichi chakamira sei kubva apa kusvika pachiri, pane here kuzobhadharwa kunofana kuzoitika. Vanhu vari kuda kungoziva chokwadi mafambisiro azvo. Saka tinokuvimbisai muri yeZimbabwe tiri kufambira nyaya idzi uye zvekareka Ministry of Local Government and Public Works nenyaya dzemasabhuku nemadzimambo takavabata izvozvi. Pane maworkshop avari kuita, saka vapromisa kuti this week vari busy, vapromisa kuti next week chingava china kana chishanu vanouya pano panhefenyuro. ichokwadi mukoma KB. Tine nyaya zvakare yekwamurewa yemukadzi uyo kunzi Abarazai ari kuhurungwe. Murume uyo wemukadzi wekubarazai uyo akazobhadhariswa mbudzi 2. Nyaya yakazoenda kwamambo, yaenda kwamambo, mambo akati aiwazve handizvizii zviri kuitika izvi, izvo zvinoti mbudzi dzidzokera idzi handidi kusvibiswa. Titange nyaya tinzwe. Sabhuku achiramba kuti haana kunzwa nyaya yekuti mukadzi akazvara Bazai, asi Sabhuku ana tezvara hanzvadzi dzemukadzi uyu dzakataura naSabhuku vane maaudios anonzwisika. Ndikataura zvakare nesekretari waSabhuku ari iye achiti Sabhuku ndo vandituma nhasi vakuramba nhasi vakubhadharisa munhu. Inyaya zvakare danokupesana wayakubhadharisa munhu vakambotaura vese iyo mambo varamba. Aiwa rutwanzizwe mazonaka mazona baba Isabel mazonaka regai tinzwe kuti nyaya yacho ichafamba sei sezvo mambo vati aiwa munhu uyu haakodzere kuti abhadhariswe zvinhu ngazvidzokere pakatombozerera imbudzi idzodzo sozvitanga patsva. Yes, nyaya dzenyu KB naBosho dzinoda kaprofeti vari muchannel avo vari kurova mabeksama ndinonzi Texua Mutodza. Andiriya simudzampata tirove pakatsika-tsika. Andiriya iwe tirove pakakumbira. Andiriya simudzampata tirove pakatsika-tsika. Andiriya iwe simudzampata tirove. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Hati. Isabel kudzivare mukaka Piora. Woro man sibaini for the pitani bro. Afana tu sipeka shara daima. Jumanja wakachuweba keberekia. Si bineti woro mai. Tenyoro shuri binifo. Walk out. Si bineti woro mai. Tenyoro. Hairi. Rikiti. KB havana kukwana vaiziva mukwasha dai zvainzi vaisamuziva zviri nani. Chokwadi vangaende kunoroorwa nemurume anga akaroora mwana wavo. Ndinonzi Gibson Chanakira ndiri kuMandara. Ane pasi ya mkoma KB. Kana chiti amai vana kukwana mkwasha kakwane handi vakarambana mwana wavo saka mzukuru saka wadi so one right regatinzweka kuti mwe muterere anoti kudini 0713938538 0713938538. Hello pa National FM. Yes Kanyamba Bonzo risesa zviri kufamba regweja zviri kufamba yesekuru Bosho muzukuru wasekuru zviri sei iyo nyaya yakatotongwa kudhara yamudzidzisi hakuna mudzidzisi anoenda boxing karate nevanochikora boxing karate ngaapfeke mablack belt kana achidoenda kuboxing kwete kuurova vana zvikadaro. Anatora belt rangu zvingaita izvozvo ngaatodzingwa basa. Mutemo unoti kuona wabiwa chinhu kaenda kunoripota kunowe mutemo. Waripo anokwidzira ma1000 wana sekuru aiwa ndo anoita basa rawo iyi ndizvozvo kwete iye udaita basa rodzidzisi ukudaita boxing zvese uri kuzvida ona akunzi naSekman Tonda ende kunorima manje pamwe musha wacho haana futi tikadozvitarisa ndizvozvo apa anenge achingoroja mutaundi umu
aiwa zviite izvozvo aiwa akakanganisa zvina kunaka wana vanotosvika kuzoenda kuchikoro kana kutoti taakubvisa vana vedu pachikora sezvo tasvitsa nyaya kuministry of primary and secondary education regatinzwe kuti inofambiswa sei ndizvozvo kwozoita nyaya yandikakuudza kuti baba munini waye itsotsi awo kutakura mwana wachienda naye kumusha garei pasi semhuri muonesana mukoma chakanakira kuiga kumusha ndezvakati zvakaipiro muharari ndezvakati muonesana mubudisa anza one yes tozvinoitirwa kwete kuti unoita nharo kutongwa mhene paukatsika ukatsika gidi and izvo zvichafamba sei manje mambo vati mwana ngambomira kuvigwa apo vabereki vemwana vari kunoko kuharare saka pachaitwa sei handito mwakutoona kuti zvaakukosta zvaakutora nguva refu mubhodhi yemunhu ichitambudza insezi kuti afanira kuvigwa zvakutonetsa zvakutora kutoti baba munini watodzoka wazvininipise kuvabereki vomwana kuti no zvakakanganisa wotanga kuti 1 osvika kuna mambo ugadzisa nyaya kuti bhodhi iugwe zvakanaka aiwa tinotenda baba pye basa manyai paNational FM WhatsApp channel tatamba ini kanyemba bonzo bozhongora naNatasha Ziko tabvina kanyumba kuchokera kuna Alec Macheso endai munovhota kuti ndiani agona jive but wakwabana sure and vateereri veNational FM munefeva mungati mibozhongora andikunda pajive yatarova iya darova munhu nemabatiro andaita sure darova munhu munonyepe endai pachane muone munoona zvatadza baba ndakupedzera ikule kungoti kodi but vaseka leviwo futi mabvoti ndakupedzera aiwa isati sitavhotaka amavhura ndatiendeka mugavaende pachannel manya kana musati majoina channel endai pachannel ingotumira wedhiro kuti link muone kuti imwe timu yakarowa sei pawhatsapp panhamba dzinoti 0713938538 0713938538 kana pa 0712393852 0712393852 handavapedzera baba Isabel seridesori sengoma yezion sapatina kurova tambo ndokuhwida sapatina right pane vari kutika vari kutsvaga nhamba dzomubatsiri wekupinga 0781 150 770 0781 150 770 kana 0776 838 443 0776 838 443 0777 934 542 0777 934 542 ndino limanizo namba dzacho tinotenda vanenge vachida kukubatai munobatika sei icho kwadi yezimbabwe ndikati wamukaseko Victor Katiyo Misheki Moya palanzeni chimuti wakabata my prayer kana kuti Susan Japi kwanzi chimuti kachibata my prayer kana Susan Japi vangoti izo aya ma message yekuti wandirota wamukasei ipapo chendipo vangoti handina ndaro nevanhu icho kwadi yezimbabwe my veja aiwa chimuti bakabata ndiroza mdzera wangu star given chibati yekuti dzvi pasi ndokapo muri yezimbabwe ndoda kundibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sapita Zulu po rikiti bvu love moka shawo pakuwadzana 1 Harare murume wemafix hanzi go bora raHaaland weManchester City FC raive remhando yemberi sekudai akagowesa mu9 minutes uye iye anopfeka jezi number 9 uye iye zvino ndiye top goal scorer ane 9 goals uye akagowesera kamutimu ine 9 maletters inonzi Brentford futi ndinonzi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare yes yeah gobhora raHaaland weManchester City pavaitamba neBrentford hanzi akagowesa kabhora remberi sekudai akagowesa mu9 minutes iye achipfeka jezi number 9 iye zvino ndi top goal scorer ane 9 goals akagowesa kakutimu ine 9 letters Brentford ndi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare aiwa chibaba tiri kukuda kunoto ni Love Moka Shawo uya panotsalo apa wombo raima uri ipapo